Iruntu. Zvatanga muri Zimbabwe, where are you guys watching me from? Tapinda pachivhitivhiti chenyu patinokupa nyaya dzakasiyana siyana dzinenge dzichiitika kwamungangodaro muri kumativi manyana yese enyika ipapo. Zivai kuti muri kuona Coolian TV. Nhasi regedzai timbonzwa tina zviri kutaurwa ne1 muteereri ari panapa, Baba Chinogurei. Toda kunzwa kuti ari kuti kudiko mudhara uyu. Zvamuchazodawo kuita neinformation iyo munozonge muchiita ikoko, nekuti handizive changu chete kungotefenura nekubroadcaster tiri kunoku kuCoolian TV. Kune vanenge vachidawo kuti tizotefenura nekubroadcaster zvavo, garai makataimira nhamba dzedu dzepachivhitivhiti panapa, tinokuitirai, tinoseta order yacho. Baba Chinogurei, bhemai mhiripiri dzacho tinzwe. Imwe nyaya yandaiona ini Baba Chinogurei ndeyekuti vachamisa nevamwe vanhu vese vari mune zvepolitics munyika yeZimbabwe. Pane zvinhu zviviri kuongorora kuti zvinoita here kuti vagone kunge vachigara pasi navamunangagwa, ende navanhu vari mubato reZANU-PF vacho zvinoita here kuti vange vachigara pasi nevanhu vemapato anopikisa, kuti vagone kuona kuti pari kufira nyika ndepapi, pari kugadzirisika nyika. Even kana vakaita meeting dzepa online zvadzo dziri dzebato revanopikisa nebato reZANU-PF, vopinda online kana vasikagone kuti vachitya kuthreatenana straight, then zvokuunganidzana straight direct zvazvibude online. ZANU-PF ngaimboita meetings nevanhu vemapato anopikisa, vatungamiriri vemapato anopikisa vomboita meetings nevanhu veZANU-PF, then kuti tione kuti dzimwe nguva zvinhu zvinogona kutogadzirika pasina kurovana, pasina hondo munyika, pasina kuswera tichironga zvana KB3 nezvimwe zvese izvi. Zvimwe zvinhu zvinogona kuva easy soft tikatogadzirisa kuti nyika dzese dzikatovhunduka, kuti sei vana veZimbabwe yakagadzirisa sei, bopoto remuZimbabwe rakapera sei, rakamira sei. Pane zvimwe zvinhu zvinogona kusoftana zvikagadzirisika sevana vanyamunhu, senyika imwe chete. Nokutiko zvine ZANU-PF iri kutatarika, ma-opposition parties ari kutatarika kuti obisa sei ZANU yacho iri kutatarika kuzama kuti ibooste kuti irambe iri mupower. Saka iko zviri kusiya vana veZimbabwe ndo vari kutambura, ndo vari kusafa, but ma-leaders emapato vari rich, vari kubudira, vari kubenefita. Ani muri kuzona. Saka zvanga zvakadii kuti vamunangagwa nema-ministers avo, ipfungwa yandinayo ini Baba Chinogurei, nevatungamiriri vemapato anopikisa vacho, kusanganisira vana Baba Chamisa, tozviziva kuti tine kutadzirwa kwatakaitwa neZANU, ende tichiziva kuti ZANU-PF ine chigumbu nekutukwa nevana veZimbabwe futi zvakare. But chokwadi chiripo ndechekuti varakashi for idiwaya nemayouth nemaveterans nechiwe ZANU-PF waya. Nyaya ndiri kutaura iyi inofanira kupinda munzeve dzavo kuti tibatane sevanhu venyika, then vanhu veopposition, vanhu veZANU-PF tibatane, tigare pasi timboona kuti nyika yachona iyoyoyo haigone here kugara pasi vanhu vakabata pamwe chete, vanhu vakatoka pamwe chete, vanhu vakafamba pamwe chete, vanhu vakawirirana. Tosiya zvokuti tichiite sekunge tiri kuonererwa kune dzimwe nyika, kunge tiri kutengesana, kunge tiri kupomerana, kunge tiri kurwa tichida kushandisa dzimwe nyika, kunge tiri kutsva, nokuti zvese zvaakukonzera kukireteka zvese izvi zvaakupinza muwengi, zvinothreatena kuti even mamisinari apinde munyika, even wakaita se marebels apinde munyika. Zvinokonzeresa kuti even maminista ari muZANU-PF awane mukana wokuramba achibira nyika, nekuti nyika inenge isina kugadzikana. Even vanopikisa varambe vachibenefita nekukonzeresa nyonga munyika, kana noise kana ruzha munyika. Vanoswera vachikonzeresa vanhu vachipera kufa. VeZANU vanoramba vachipedza vanhu. Vanopikisa vachona vachironga zvinhu zvavasikakwanisi kuti zvibudirire, asi vachipedzisa vanhu, vachiurayisa vanhu. So zvanga zvakadii kuti vanhu vagare pasi, nekuti vanopikisa kana vachironga zvokuti vabise ZANU-PF vachiona kuti vari kukundikana. Which means chiri kunetsa ndechekuti zvaakuda kuti zvichipedzisira zvapinza muwengi munyika yeZimbabwe, chichapedzisira chaitika kuurayana kwega. Saka zvanga zvakadii kuti vachona vari kukunda nevari kukundikana nevari kuda, zvadii kuti vanhu vambogara pasi. ZANU-PF leaders, mashoko andiri kutaura yanga asvika munzeve dzavo, vangadai vari maministers, ma-MP, masenator, macancelors, kana kuti vanhu veopposition, ma-leaders esaya, vana madhuku nevamwe vese, vana Chamisa, vanani vesava, kana zvichigona kuitwa round table online, then vanhu avambosangana online, face to face online, then vambokurukura vari pamwe chete. Kufunga kwangu inini zvanga zvakadii kuti kuwe nenhumwa dzinomirira maopposition, mapato anopikisa esaya, nenhumwa dzinomirira ZANU-PF, pamboitwa round table yokutaurirana nokuonesana nokukurukurirana, kuitira kuti hondo iri munyika iyi inogona kupedza 10 years nyika ichikokikiritsana, asi nyika ndo inenge ichidzedzereka, vanoba vachiba. Andi muri kupaonaka hazvina chazvinomisa kana zvazvinobudisa. Nyaya iripo ndeyekuti padii kuti pange paine vemachurches vanopindira
vemachechi kana vachindinzwa muZimbabwe ndini baba waChinogurei, archbishops, leaders makuzhinji emacheches nemachief makuru anobva kumatunhu akasiyana-siyana, then nemaorganizations lawyers human rights nevamwe maorganization akasiyana-siyana ari munyika, kusanganisira even nemaelders ari munyika yeZimbabwe anosikanwa, nemaelders emapata anopikisa maelders kuti vanhu vambogara pasi vamunangagwa hamukwanisi kunge muchironga here program iyi nemi wachamisa, then kuita kuti timbomira zvokukandana zvibhakera, then pambogarwa pasi, then pambobatana tombomira varakashi, tombomira kurwa, nokuti hapana kusina varakashi even kuopposition tirikowo takamira varakashi vacho vakangoita mistake tinovadambura chaizvo, ivo vachiti futi chapedza vanhu vanopikisa da kuvadambura stereki. Hazvina zvinobetsera isusu vanopikisa muZimbabwe nevari kunze nevana verakashi vese vanhu vezanu vari kupiwa tsvaka mari vakomana vese ava, tombosvendeka zvombo pasi nemapfumo pasi, vatungamiriri vedu tovapa mukana wekuti vambotaura, vamboita mwinyi. Handisi kuti ZANU ngaiwake maopposition kana kuti maopposition ngaavake ZANU PF, hazvisiri izvo. Then kana zvichinge mwe musi pane mapoints ari kukrashanwa anogona kugadzirika zvichemo zviri kubva kumaopposition, mwe musi pane mapoints ari kubva kuZANU PF wo anogona kugadzirika zvichemo zvine ZANU PF kana kuti shuku dzine ZANU PF. Saka panga pakadini kuti timbonekera. Ndokumbira vakulieni kuti mundisvitsirewo shoko iri pamedia veJolas vechatufa veGambakwe and other channels. Zvanga zvakadii kuti vanhu vagare pasi vana vanyamunhu, nokuti honde kuramba tichirwa iyoyi ende ticharamba tichitukana kusvikira amen, asi chatinowana hapana. Nyika yedu inoramba iri yeurombo, iri yekutambura, yekudzungaira. Matowns anoramba vanhu vachimwa masweji, magetsi achitambudzika, nokuti iko zvinezvi mabhillions ari kubuda through kuti munyika hamuna peace yakakwana, hamuna security yakanyatsosimba, because vanhu vari muhondo dzokurwa. Saka munguva yehondo umwe neumwe unosvinga paasvinga achitora achibuda achienda. So ndokumbisa zvikuru, dai Mwari vatibatsira. Ndinokutendai zvikuru vebato reZANU PF, ndokutendai vebato reopposition, maopposition ndokutendai zvikuru. Ndini baba waChinogurei, maita basa.